Makadini muri yeZimbabwe na vose vangadai vakateerera pari zvino. Tinotenda Mwari atisanganisa zvakare zita ndinonzi muprofita Baba Sithole weushumiri wePahasha Anointing Church International. Nasi ndatidzidze pamusoro pechiratidzo chandinodzidziswa naIshe pamusoro pekuguma kwenyika. Tichitaura kudai toda kuti ndikuzivisei hama vadikani munashe kuti zviro kwazvo nyika yakaguma mugore ra 2022. Mweya Mutsvene achindidzidzisa anoti nyika yaguma. Ko yaguma sei? Tingatirangarire mashoko aJesu Kristu mutsamba yaJohani 14. Jesu vanoti ndinoenda kuna Baba kumusoro kudenga, asi handingakusiyei muri nherera, ndichakusiyirai Mweya Mutsvene, Mweya Munyaradzi. Tinoona kuti paPentecost muJerusarema madzidzi vari paimba yepamusoro. Vadzidzi ndo vaya vakanga vachifamba naJesu Kristu, neuya akazoreplacwa akazotsiva Judas Iscariot vari muimba yepamusoro vachinamata. Chinonzi Mweya Mutsvene akavavinga kana akavasvikira vakatanga kutaura nendimi. Asi rangarira ivozve kuti nyika yose yakanga iripo. Chinonzi nyika yose, vose vakanga vakazvarwa, vose tinotenda kuti nevaizozvarwa kusvika mugore ra 2022 vakanga varipo munyika yeJerusarema. Icho chiHebheru. Hakuna nyika yose inganzi yaiva muguta reJerusarema, asi zvinoda maziso emweya nenzeve dzemweya kuti tinzwisisane pakufamba. Mweya Mutsvene achidzika achipinda mumadisciples akaita zvinhu zviviri. Mweya Mutsvene paakadzika, chekutanga ngatiti akapinda mumadisciples, chechipiri akanogara parutivi rwaavo vose vakanga vari muJerusarema semutwin sister kana kuti mutwin brother, kanawo kungoti semupatya womumwe nemumwe akanga aripo. Zvinotarirai vadzidzi vakabva vapiwa basa rekuti vaparidze Ishe Jesu Kristu. Ani nani aitenda muna Jesu Kristu shure mokunge aparidzirwa nezvaIshe wedu Jesu Kristu aibva anamatidzwa oita munhu mumwe chete ofanana nezvakanga zviri vadzidzi vaJesu Kristu, nekuti vakanga vari mumwe chete naIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zita rake rainge razonyorwa mubhuku reupenyu, in the book of life, kana kuti yatingati scroll of life. Chiitiko ichi hama vadikani chakafamba kubva kumazuva iwayo kusvika mugore ra 2022 ronopera. Vose vakaramba vakaoma mwoyo, vasina kugona kunzwa, vakatendeuka, vakazvinamatidza neMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene akanga ari parutivi rwavo akabva adzokera kumusoro kudenga. Tichitaura kudai ndinoshuva tive nemufananidzo weruvare. Tikaona ruvare mvura ichinaya, pane mvura inoita magandwa pamusoro peruvare. Zvino kune avo vose vakaramba vakaoma mwoyo vasina kutendeuka, mwoyo yavo ingafananidzwa neruvare. Mweya Mutsvene akafananidzwa nemvura iri mumagandwa. Zvino Mweya Mutsvene pawakashaya kutadza kupinda mumunhu akanamatira nemunhu akava chinhu chimwe chete, Mweya Mutsvene akabva adzokera kudenga sekuevaporata kungangoita mvura inenge iri magandwa paruvare. Shure mekunge yashaya kuti idzike muruvare, inobva yadzokera kumusoro kudenga nemutoo weevaporation. Ndo zvakaitika mugore ra 2022. Mweya Mutsvene akadzoka kumusoro kudenga kune avo vose vakaramba vakaoma mwoyo. Ngatirangarirewo zvetsamba inowanika mubhuku raPisarema kubva pa116 kusvika pachapter 116 paverse 15. Mweya Mutsvene anotaura achiti rufu rwomutsanangurwa waMwari harufadze Mwari. Kureva kuti panguva idzi vadikani vaMwari vanga vomanikidzwa kuti vafe munyika yezvomweya sezvavakaitawo kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Patinoona chechi yakanga iripo kubudikidza navaprista vakuru vomanikidza kuti zita rainge ranyorwa naPirato kuti Jesu Kristu mambo wavo Judha ridzimwe rishayikwe. Asi ndinotenda kuti mutorwa munyika iyi akanga ari Pirato unoti zvandanyora handizime. Naizvozvo tinoona Ishe Jesu Kristu vachikunda
zita rawo rirambe riripo, naizvozvo tinge tiri vakasununguka kunyange nanhasi. Now kuita ikoko kukumanikidza vadikani vaMwari kuti mazita avo akanyorwa mubhuku reupenyu adzimwe ndokwakanoitika mugore ra2020 richinopera. Tarirai kuti kana tichiita basa tinotarisira kuti tinge tichiita maprofits. Naizvozvo muumambo hwaMwari takanga tisinei maprofit atanga toita. Kana tikaona business atinge tichiita risisaita maprofit, takafanira kurivhara kana kuchengetedzawo mamwe maprofit atinge daitaita panguva yatinge tamboriita richiita zviri nani. Kana roita loss, takafanira zviro kwazvo kurivhara totsvaga kuchengetedza pfuma yatinge daitaita panguva yakanga richiitika. Naizvozvo ndinoti vadisciples vachiparidza shoko vose vachiita hand over take over, zvikatoona vaprista vatinoona nhasi, zvikatoona vamwe vatakamboona vachiita basa rakanaka rekuparidza Jesu Kristu. Takaona vazhinji vakasvika pavakaoma mwoyo, takaona vazhinji vakasvika pakuti takanga tisagaina masouls in the kingdom of God. Atanga toita sokutongotsika mota isina kwainoenda, asi yongoita rusha. Chatanga tongopedza ndo mafuta anenge opera mumota. Naizvozvo Mwari akaona zvakakodzera kuti magumo achisvika hawo. Tarangariraiwo zvinotaurwa neshoko raMwari mubhuku raMateo 24. Kudai magumo, dai nyika isina kufupikiswa, hakuna airaramazve. Naizvozvo Mwari wakaona zvakakodzera kuti hayo nyika ichaguma. Ndinoda kuti tikuzivise vadikani vose munyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu kuti chipinda mugore ra2023 takapinda tine vanhu vaviri, two main groups, zvikwata zviviri zvavanhu mugore ra2023, akafa nemupenyu. Uyo akarasikirwa nemweya mutsvene achienda kudenga, akasara angori ega, akasara semunhu akafa. Ndarangarirawo kuti mweya mutsvene anotigomerera. Zvino kana usisina mweya mutsvene wakangofanana nemunhu akafa, nyanga azvo uchifamba uchitaura nyaya. Naizvozvo mutumwa waMwari kana ouya sekutaura kunenge shoko raMwari muna Mateo 24:37, sezvakanga zviri pamazuva aNoa, ndo sekudzoka kwandichaita. Mutumwa waMwari kana ouya otaura izwi rekuponeswa, vazhinji havangamunzwe nekuti vanenge vafa. Mweya mutsvene ndiye akafanira kuvabatsira kuti vanzwe kutaura kwemutumwa waMwari. Naizvozvo chipinda mugore ra2023 tine vanhu vaviri, akafa nemupenyu. Uyu andinoreva akafa, asi uyu mupenyu. Mupenyu uyu ndoupi? Ndeuyu akagona kugamuchira akatenda Jesu. Regai ndikurangaridzewo zvevadikani vose muna She Jesu Kristu kuti akakomborerwa zvake uyu akafa akabata passport chekuenda kudenga, akafa achitenda muna Jesu, akafa aine mukana kuzoti kana mutumwa waMwari otaura kudai ari mupenyu yezvino anonzwa. Akakomborerwa kudarika uyu mupenyu panyama, angatsangana nemutumwa waMwari kana vatumwa vaMwari vanotaura shoko renguva rakadai rakanaka kudai agotadza kuvanzwa. Uyu akafa zvake wakakomborerwa kudarika uyu mupenyu panyama iye zvino anosangana nemutumwa waMwari kana vatumwa vaMwari vanotaura shoko rakanaka kudai asi agorega kuvanzwa. Naizvozvo ndinoti mupenyu ndiye uyu anoti mutumwa waMwari akataura iye zvino anonzwa. Nemhaka yei tasvika nguva iya inonzi tengai mafuta kuitira chikomba chisati chauya. Tengai mafuta chikomba chisati chauya. Mupenyu ndeuyu akanamatidzwa nemweya mutsvene waMwari, anoti kana mutumwa waMwari otaura iye anozwa, iye haangakakavari nekuti mupenyu. Rangariraiwozve nhau yevasikana vane 10, 5 vakangwara ne5 vakapusa. Zvino vakapusa ndevapi? Ndo vanofananidzwa nechimwewo chikwata kunyika yavapenyu muna Kristu. Kune vapenyu kuzengoitawo vapenyu. Tinotenda nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu. Kune vapenyu vane mafuta anokwana, koita vapenyu vane mafuta asingakwani. Naizvozvo vapenyu vane mafuta anokwana vanofananidzwa nevasikana 5 vakachenjera. Vane mafuta asingakwani vanofananidzwa nevasikana 5 vane mafuta mashoma. Rangarira zvotaurwa neShe wedu Jesu Kristu, vanoti une zvishoma uchatorerwa shero nezvishoma zvaainazvo, kureva kuti
uyo anozwa izwi remutumwa waMwari akasaritenda akarishora nyangazvo akanga ari mupenyu unojoina vakafa agofanana nevaya vakafa. Nekuti Jesu Kristu vanoti ane zvishoma uchatorerwa kunyangewo nezvishoma zvaainazvo, asi une zvizhinji uchawedzerwa. Nemhaka yei vane zvizhinji ndo vatatu vanofanirwa nevasikana vashanu vaya vakachenjera, vasikana vane mafuta anokwana. Nemhaka yei tichiti vane zvizhinji uchawedzerwa? Nekuti kana chikomba chouya chinouyawo nezodzo repamusoro. Rangarirai shoko raMwari chitaura rinoti tinobva pane kumwe kubwinya tichienda pane kumwe kubwinya. Hama vadikani, regai ndikudzidzisei kuti haiwa vazhinji shoko richiparidzwa takafanira kusarudza upenyu kana kufa. Tarirai vazhinji tinosarudza kufa, tinosarudza kazhinji kuparidza shoko renyama. Adikani hama akakomborerwa uyo anoteerera shoko nekuteerera shoko nekutsvaga shoko rechokwadi achifamba maringe naMateo chapter 6 verse 33. Tsvagai ushe hwaMwari pakutanga, zvose zvikozowedzerwa kwamuri. Pfuma yatinowana kubudikidza nekuteera shoko raMwari rezvokwadi, pfuma iyo zviro kwazvo haingafukutwe, pfuma iyo zviro kwazvo inogara, pfuma iyo zviro kwazvo inova nenhaka kunyangewo kuvana vedu. Inova pfuma yevakachenjera, asi pfuma yeurombwa, pfuma yemabhidhiri, pfuma yenhema haina zvaingaropafadza vana vedu. Akakomborerwa anozwa izwi iri. Vadikani hama munashe, tinoti vakakomborerwa vanozwa izwi iri. Kana uchinge uchizwa zvanoreva yezvino wakakomborerwa. Naizvozvo ndinoti usava selfish, usangozvifunga wega, asi wakafanira kushare video rakadai. Nemhaka yei ndichidaro, tinoona vazhinji vachiteerera mutumwa waMwari pazvivhiti-vhiti. Vazhinji vanosunungurwa, vanorwara vanoponeswa nekungoona video chete, nekungoteerera mazwi anotaurwa nemuprofita waMwari. Tinoona vanorwara vachiponeswa, vanoteerwa nemweya ingateera ropa, ingateera marudzi, mweya yenzvimbo, mweya isakarurama inoshungurudza. Tinoona vachisunungurwa, vachiitirwa zvakanaka. Kana uine hama yako ingadai yakabatikana inorwara iye zvino, wakafanira kuitumira video iri, wakafanira kuiratidza video iri. Mashoko anoreva pano akafanira kuiponesa. Please come back with a testimony. Dzoka neuchapupu. Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda.